Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzokunetsa kutaura kwandikuti kudai nyaya yekutanga ndeyabhudhi DJ Fandani. Regai nditi makorokoto nekubuda mukati metirongo kwamakaita uyezve nekuzotsanangura kwavaita vakakumbira regero vakadaunzira kuti aiwa isu tichange tiri mabrand ambassador vekudzidzisa vechidoko vese pamusoro pecovid uyezve tichiri ipapo sezvo vachishanda nemaartists akasiyana siyana vachange vachida sei vachida zvakare kushanda nawo kuita awareness, which is good. Tobva ipapo vakazobuda zvakare vachitenda vanhu vose vakamira nawo neminamato yese uyezve nevakaita maridhing ekuti aiwa zvinhu zvakaita sezvizvizvi hazvifaniri kupamwa zvakare nerudo rwakashowa towards brandi rani revechile sport. Ndokuinda mustudio vakabuda vachiimba takati kuti could DJ Fandani vane voice like this? I didn't know, because that voice was very melodious. Vaiva mukati mestudio. That's caustic. Tobva ipapo vakanyora zvakare mwadhi wavo vakakumbira regero kumunhu wose nezvavakaita musi wa31 December vakakumbira regero vamwe vakati welcome zvikanzi tamirira maridhi makasiyana siyana hatisi kuti zvichafamba sei asi vakakumbira regero vakataridza kuti aiwa vanoregereta asingamboiti sezvakaitika asi munhu waibuda achitaura papa DJ Fandani chiti sazokuti DJ levels varipi uye nemumwe unonzi dhama uya kuti pavakabuda vana kuzokwanisa kundofirimiwa here kana kuti wakata spokesperson DJ Fandani, I don't know. Tochibva ipapo toinda zvakare kune dzimwe nhau dzosirisa kunzi vanhu vakasiyana siyana vari kusvika nedenda iri. Regai ndingodai Jehovha musiki wedenga awanika achiprotecta munhu wese panguva ino, ndo zvandokwanisa kutaura. Tobva ipapo toindazve panhau yamuprofita Prt Makandiwa nemamwe maprofita akasiyana siyana ari kutaura pamusoro pedenda ratinaro. Dambudziko randiri kuona raitika nderekuti munhu waMwariwo Prt Makandiwa vari kubuda vachitaura asi adanza kuti no, zvinhu zviri kuuya zvichibaya mavhakisini aya hazvisizvo, ndo zvavari kutaura izvi. Ina hanzi ndaziva manje kuti mavhakisini aya ava kuvhakisinetwa muno muZimbabwe here kana kuti kupi kwacho ndingada kureva nhema handizivi. Asi chiti handizi kudaro ipo tichiri ipapo vari kuramba vachiadvocata kuti musatira zvinhu izvi. Hakuna munhu ungambosacrifice kuti ini ndotanga kutora chinhu ichi. Zvinhu zvinhema kuda kuti vanenge vachipuhwa asiripo maplacebo. Kana zvinzi placebo or placebo, it depends on how you want to pronounce it. Ndori rekuti for example irinenge riri point blank, that placebo nderekuti unogona kunge maplacebo anowanza kuiswa kuya kune vanhu vanoita zvekudzivirira kuzvitakura. Ndokwandakanyanya kudzidza zvemaplacebo patakamboenda kumagwaro ekudzidza zveutano izvi. Placebo nderekuti riya nyangwe zvako uriri pain easy chaiyo unogona wanzi 7 days mapain easy ndo chaiyo anenge mukati umu. Asi mamwe anenge asiri chaiyo mapain easy kudana ngopiritsi blank risina zvanoita, asi nekuda kuti iwe munhu iwe unenge uchase uchifunga kuti no, nekuti ndapuwa mapiritsi ese it means kuti ese mapain easy, but unenge usikazi kuti mune mamwe akasanganisirwa imomo anenge asiri chaiyo mapain zvingo nje risina zvarinongoito rakangogara imomo risina effect. Kudando kana ndisina kuresha muklasi iyi yandakabata zvemaplacebo ndo zvandakawisisa pamusoro peplacebo kuti ipiridziwo rinenge ringoripo, asi piritsi iyi harina zvarinoshanda, hari kururapi, hari chinji chunhu, unongodungira asana zvarinongokuita. Wana manje ndo zvandakabata paplacebo. Saka sikazi kuti ndo zvakazama kutambudzana ngwani muno Prt Makandiwa kuti vanhu ava vari kuita sokuti vari kubuda vachitora mavhakisini vakubuda vachitora chii, havasi kutora chaiyo vhakisini. Kune zvimwe zvinhu zvakuda kuda kubayiwa mvura hatizozvi ipapo, kuda kutobayiwawo chimwewo chijekiseni chisina kana chinhu kana kuti chii kana kuti kunyengedzera I have no idea. Saka isu kuda vanhu kuda kuita mavhakisini kuda ndo panenge paine chaiyo vada kuzama kutesta vanhu here. I have no idea kuti ndozvavangada kutsanangura here izvo. Vamwe vakati no munhu waMwari ukudivire sainzi mbumirai vamwe wavo
vamwe vaidaro kuna Noah, vamwe vachiti he wakadiwa kuti awasati waka arika yake, asi vanhu vazhinji havana kuita sei, havana kumubhilivha. Vamwe vakati speak men of God, you are very telling the truth for us. Vanhu sazvinoda kwei, asi vamwe ndokutiwo imboita zvemabhaibheri shoko raMwari ukusiyana nakoku. Vamwe ndokuisa example yekuti zvakangofanira pakubva pakudzvagwa kwedu. Don't get me wrong, this is a disclaimer. I am just saying what people were saying in terms of this chiprofita chaiswa nemunhu Mwari. I'm not saying kuti chiprofita chakashata bodo musazondirova muchinjiko, handisiso zvandikutaura. Ndiri kungotaura kuti vanhu ndofunga havasi kuwisana nemutauro wekuti munhu Mwari. Asi munhu Mwari ndofunga kuda sei upa vanhu warning kuti musatora zvinhu izvi, nekuti vari kuti tikutora chinhu havasi kupuhwa chairo ramukunzi vaccine. Ndofunga ndo pane point yavo, asi vanhu havasi kupabata kudai papo kunzi aiwa isu ubva zvatakazvagwa taibaiwa mapolio, majikolia, makenge something iwayo, maBCG ose mamaketi nawo pamaoko apa majekiseni iwo akauya. Vamwe vakati chiri kurangana mamwe makore aya pakambouya vanhu vainzi vari kuvhakisineta vana, asi vanhu vechitendero chechipostora vakati hakuna munhu uchandobayiwa maBCG machiwayo nezvimwe zvirwere zvaidzivirirwa majekiseni aya. Vana vazhinji vakapera kushayika nekuda kwokuti vakanzi musandobayiwa majekiseni iwayo. Argument yanga ichibvawo nevamwe vanhu neengo yavo. Tikati okay, vamwe ndokuti zvakangofanana zvakare, muri kuti musatora mapiritsi aya. Muchiri kuziva here gore riya pakambonetsa korera, pakambonetsa zvemarariya, vanhu vakabvumawo kupuwa mapiritsi kuti isai mukati memvura yamunomwa kuitira kuuraya utachiwana. Mapiritsi acho akabvepi? Still the same thing. Hino vanhu voshayika here nekuda kwekuti kuri kunzi nana vanhu vaMwari musatora majekiseni iwayo kana kuti zvamunopuwa vhakisini iyi, kana kuti zvinodovana nekuti munhu utore vhakisini. Asi tandikwanije kuti vamwe vazhinji vanoita sekuti vari influential, vari kudanza kuti isu ndikafa ndafa. Vamwe vari kutomatora vakati ndikafa ndafa, ndikararama ndararama, nekuti handingakoni kuita sei kutora vhakisini yacho, nekuda kwokuti vanhu vari paindaneti vari kuti musatora. Vamwe vari kutaura izvo vakati nyama ndeyangu, iri kunobayiwa vhakisini ndeyangu, saka regai ndione kuti ichandiita sei. Handina ndingambohwiriure mukati mekeraka nekuda kuti izvo vanhu vazhinji vakafa, more than 40,000 vakashayika nekuti vaidanza tori mavhakisini. Saka asi kuti zviri kufamba sei ipapapo. Saka ndoona sekuti ndo pari kupokana nevanhu, asi munhu waMwari vazodanzira vakati zvakare ichasvika nguva yekuti tichange ndazonyarara ndisingachatauri, asi kuti kuti vave nenguva hombe zvikati they shall come to a time when I will be silent. I hope you will remember what I would have told you. Do zvanikwa papa petition from Mwari Makandiwa. Vamwe ndokubvunza vakati kana degree remedicine vakariwana from which university? I remember years back when Apostle banned their children from getting vaccinated, they all perished, hundreds out. Let's not let someone abuse open religion. No good advice asirizvo. Vamwe asonga posta ne ghost. Vamwe ndokuti powerful prophets well said, take it or leave it. Word to the people. Sorry, no offense. I listened to this word and he's a man of wisdom, but on this one, I think very wrong. Alright. The problem these days, if we don't have an opinion of our own. So if one influential person comes on TV and says that we follow and don't get me wrong, I listen to some of his sermon. He is a man of wisdom, but right now telling people kuti musa receive a vaccine with a solid evidence, that is not it. Vamwe avangwachiti aiwa dai varega kudero. Ndikati handizoziviwo. Vamwe vakati misinformation, vamwe vakati havasi mascientist kana medical doctor, vamwe vadera. Zvikanzi neuyu, even in the time of Noah, people were saying Noah ari kurwara nepfungwa manje
akuvaka ark achiti vanhu pindai muark cause kuchauya mafloods and people could look in the sky voona hapana kana sign yekuti mvura inganaya zvayo, but mvura yakanaya ikatsvaira vanhu vese vakashayika. Some of what he is saying might not make sense now, but eventually it will make sense soon, and it will be too late to get into the ark. Be wise. Wapedza hama yangu, isachadi iwe takudaekerai ngotola atizo uyu ndokusakati from birth through primary school we got countless vaccines, even tablets to put in our drinking water, a 08 cholera outbreak, but I am not a prophet ndakutola izvi. Zvikanzi, have you noticed something since takapiwa mavaccines from primary school? Notice how most of us are behaving and beyond our age, and how most of us are becoming wild while we are young. You can see a grade 7 child looking like he or she is in Form 4. Notice also how we have lost the grade. These are all arguments. I have no idea. Zvanga kawanda ma-arguments avanga vachisa vana ava asi tati ndingaitapwiri chega ndingogumira ipapo nenhau yechitendero tisingazi kuti zvichafamba sei.